Inini ndakazobatwa ndakatodhakwawo nedombo iro. Dombo iro rinodhaka zvisirizo futi irori. Wozereka kudhaka dombo iro riri kairi. Rona kutokudhaka zvokuti unokwanisa kutotadza kusimuka kana pandakagara panapa. Iwe semunhu anenge agara ari mukana kuti mukutotsvaga ari pa130 ka. Wakatobatirwa futi kana ipapo. Ende dombo rinoita kuti munhu uve usina matyira zviya zviya. Zita ndi Raymond Madrai. Tiri paHarare Central Prison. Tokukwazisai mhuri yeZimbabwe mose nyanya pazuva rino iri Valentine's. Rakakukosherei naye Raymond zuva reValentines? Mudiwari kweri akasara kumboka. Zuva reValentine rakatikoshera zikaite but hey zvamanje manje suka abawani. Aiwa hapana chisingaperi Raymond. Handitika Raymond, kuti uzopinda musungwa ungagona here kutsanangura mhuri yeZimbabwe zvakafamba sei? Mhosva yakapindira ndechi? Inini mhosva ndakapindira mujeri munomu ndiye kutengesa dombo mutoriro. Saka inini nandoda kuudza hangu mhuri yeZimbabwe kune vangu vari kumativi mana chichi kutengesa dombo chinhu chakashata zvingaiti. Izvi zvinhu zvandakutoonawo ndiri muno mujeri kuburikidza zvimwe zvandakutodzidza muno mujeri zvatisingatoite tiri pai muri panze. Tiri panze apa. Anditi ungagona here kudedemurira vanhu kuti zvakanyatsofamba sei? Tingati zvedombo izvo wainge wapinda mazviri zvakambofamba sei? Papasina here zvimwe zvinhu zvawaita mukurarama? Inini mukurarama kwangu ka ndingangoti ndaitobira vanhu pamwe chete nekutengesa dombo iroro. Asi zvinhu zvandanyanyoba manje inini ka ndaizoba zvinhu zvakaita sana kopa chichi zviya zviya. Zvinhu zvekuti zvinhu zvakashata. Saka rege nditsanangure especially panyaya iyi yedombo iyi. Ndakatarisa even mujere matiro ndakatarisa vazhinji vedombo vasungwa asina vaitengesa vaiputa. Alright, vaiputa dombo vazhinji vacho chingori nyika iri kufa. Alright, vakaramba vachidaro tichiuraya nyika. Kunyanya isusu vacho vari kutengesa hatiri kuuraya nyika zvokuti handingambosvore kana kusungwa kwatiri kuitwa uku. Iro dombo vazhinji vanenge vangobvunza, ndanzwa uchitaura kuti waitengesa dombo, raimbowanika kupi? Zvaimboita sei? Papasina here mamwe mabasa sevakomana vechidiki? Ndikuona makore ako uchiri kuratidza kuti wanga uchiri munhu anga achiri kukura. Mamwe mabasa aiveko but kutengesa dombo manje ka kunoita kunge kuri nyore. Mari yacho inoita kunge iri easy kuwana so but zvisiri easy because tete chiuno kuuraya nyika so. Saka zvinhu zvataitora easy zvisiri zvinhu zviri easy. Saka nini hangu ndakasungwa ndakaya mujeri ndaane zvinhu zvakawanda zitereke zvandakutoona kuti aiwa kutengesa dombo kuyaka ndaitokanganisa asi ndakaita izvi neizvi zvakafanana netiri kujeri uku. Unokwanisa kuenda kunhu kwaita sekunana workshop. Kune workshop kujeri unonodzidza zvinhu zvinana fit and turning zvese chichi izvezve utokwanisa tobva une license racho ikoko zvisina kana mari yawabvisa kana chii. Zvinova zvimwe zvemabasa anokwanisa kunoita futi pai panze. Kune izvozvi zvemusic zvamuri kungoona zvikuitwa nevamwe izvi zvinhu zvavanokwanisa futi kudzidza futi pai mujeri imomo. And then kujeri uku nyangwe chikoro chiriko chacho, chikoro chacho kuti nyangwe usina kubvira waenda kuchikoro unotodzidza kubva paECD kusvika O level zvese. Tingatiwo maachievements awawana uri munomu ndapi kuburikidza muzvidzidzo zvauri kutsanangura izvi? Ndadzidza zvakawanda. Kuti pauri kubuda apa nekuti shoko guru ratiri kupa nderevamwe vanhu vaikuziva vabva vazati no Raymond paachabuda nezvaakuita zvakati. Inini chinhu chandakanyatsoti dzidzei ndakabata chandakakwanisa kudzidziswa nemadzishe edu atiishanda nawo zvinhu zvakafanana nekusa kunoita kunoisa matiles, painting, landscaping. Zvese izvozvo zvinhu zvandakatodzidza muno mujeri. Ngoma Raymond, pane pamazojamba pakubatwa makazobatwa sei?
inini ndakazobatwa ndakatodhakwawo nedombo irori. Dombo irori rinodhaka zvisirizo futi irori. Wozereka kudhaka dombo irori rikairi. Rona kutokudhaka zvokuti unokwanisa kutotadza kusimuka pandakagara panapa. Iwe semunhu anenge agara ari mukana kuti mukutotsvaga mukutsvagwa ari pa130 ka. Wakatobatirwa futi kana ipapo. Ende dombo rinoita kuti munhu uve usina matyira zviya zviya. Awo zvokuti kana respect chachayo ka inoenda kurefu. Hauzokwanisa kana kurespect kana kudii kana kuti zvinhu zvakashata stereo. Zvinhu zvakashata stereo. But inini so far ndadzidza zvakawanda. Kana vazhinji vedu vanodzidza vanobata vandzidzisikawo vadzidze. Saka tingati watiwe wamunhu ari reformed. Wakugona tiling, wakugona painting, zvoti paunobuda unogona enda kunze. Kunze uku wangasiyawo nemudzimai kana kuti wangositovarora. Ndanga ndito nemudzimai nehwani mwana. Anombowera achikuona. Mudzimai wangu ini zvakaitika ndizvoti pandazosungwa ndanga ndani about 2 months akumba kwavo. Zvichikonzereswa futi nedombo irori. Dombo irori haritoiti kuti ugare kana even nemubereki wako chaiyo chaiyo. Anotokusasamura kutokuisa kurefu nayo. Saka mashoko aunawo iwe kumudzimai nezvekutaura kuti wamunhu wadzidzawo zvakawanda. Makore amakapiwa makore mangani? Makore andakapiwa inini ndakapiwa gore .8. Pagore .8 apa ndati save so vandu kubuda hangu next month muna May. Saka ungadai kuwapa rukwaziso nhasi zuva revalentines hama ungasunungukire udzikwazisawo kwadziri koko watsanangurawo mabasa akanaka amuri kudzidziswa neZimbabwe Prisons and Correctional Services muri panapa? Ndokwanisa hangu kuvakwazisa. Muri eZimbabwe kukwazisei pazuva rino revalentine. Zvakashata zvese muri eZimbabwe dai tambomira. Ini hangu ndakawanirwe nyasha. Ndakauya mujere. Ndauya mujere ndakakwanisa kuziva zvakashata nezvakanaka kuburikidza jere irori. Vazhinji vanoti takashata. But inini nditori panzewo ndaitori takashata. Asi handichaone kushata kwaro. Jere rakanaka zvisingaiti. Mukagone kuvadzidzisa kuti rakanakire rakashatire? Jere muri eZimbabwe rakanakira kuti jere chinhu charakashatira jere. Rekitanga kutaura charakashatira. Jere rakashatira panhu pekuti iwewe unongosina kana inonzi freedom chaicho uri mujere. Freedom yese yako iwe inenge iri mumaoko emadzishe. Zvinova zvinhu zvinoita kakuti batei kakukubata but kana uri munhu anoti zive haufaniri kubatikana. Ende jere rakazonakira chinhu hwani futi. Ukapinda mujere unokwanisa kuva munhu weza vanhu vazhinji tinowanzomachiwa pamakore. Munhu ufanira kumachiwa brain. Jere manje rinoita kuti munhu umachiwe brain. Ndirisei nangu inayo haini brain dzangu dzamachiwa zvoti kana ndakatonzi nhasi uno enda kumba handinoite zvakashata panzapa. Handinoite zvakashata panzapa. Saka tinotenda veZimbabwe Prisons Correctional Services handiti? Tovatenda zvisingaiti. Tovatenda zvisingaiti. Awa tinotenda nehurukuru yanga ichiita namukoma Raymond tiri pano paHarare Central Prison